wakabva kamweko Nasa ndisida kutaurisa. Ini handisi kudanguka nyemba. Kana une mhosva ndinoda kuti unudze wakafamba sei chiko ichocho. Bechinafu. Ndakaitswa bechinafu chitakuzudzwa kuti tatata. Ndakati icho. Bechinafu yange chitapira. Kutapira kuti tapi. Usadaro kandi. Nditokudza. Aiwa, ndakaziona. Bechinafu ine rudo. Ine rudo. Ende vari kushedzera kuti nyanyadzi. Madi kuya neroad show. Mabatirwa anoitwa chimuti uku. For the first time kanyema. Yes. Muupenyu hwako kuti Farao alisiya uko. Farao rakaenda. Rakaenda. For the first time kuti wakasiya show izwi kubeshinafu. Nyaya yako yekufarisa yekudakirwa. Chiko ichocho. Uyu mufana anonzi Jasigi. Matthias Nere. Aiwa, Matthias agara kumberi ka. Show. And nhasi anenge ariko futi kushavani. Muno mutapa day gala. Aiwa kadi Zimbabwe, aiwa chinenge chakabvondoka. Tongotika happy birthday to His Excellency. Yes. Dr. Idi Mnangagwa. 83 years. Siku ya kubaliwa yao lero. Mwari vachichengeta, Mwari vachivatungamirira. Vachitungamirira nyika yesu. Pane zvirongwa zvakawanda. Ichokwadi. Izvozvizvi. Kana vari muofisi vanenge vachitozvona kuti vari pane maprograms ari behind ndizvozvo akawandisa vari kumhanya kane vision 2030 leaving no one and no place behind. Asi pane chiitiko chisina kundifadza kanyemba pane vanhu vari kuenda kuchishava neizvozvi kumadierero ndizvozvo kubirthday rantsogorero wadziko vasvika patollgate yemasvingo vakabhadhara chi tofi vachibva vapiwa change wiri inonzi chi mashava vakusvika pamashava pane tollgate mashava change yavapiwa pamasvingo vada kubhadharisa pamashava zvikanzi aite irang'ambika asi vaipiwa kupi taipiwa patollgate yemasvingo saka voda kuti ndiite sei izinara isetakhala chisenza na zinara bwino but izinara vanombozviita vanhu ivavo ndizvozvo ndiana ari kuofisi kuzinara because ndatoti vanhu vatore mazita emunhu avaseva even boss wacho tofanira kuifambira nyaya izvozvo kana masvika mari yese andikukaona zvakataurwa naminister even governor mushaya vanhu akati mari hairambwe tambirai mari kana utorina mari inenge rang'ambika unotoenda kubhengi kunoita saka dambudziko ndere ipapi saka munhu iye anogona kunge arida kupfudza mari kusiriko mazvona ndiri kuona karise pabechinafu kai kanonzi ndofunga ndokakaendesa voice kangozha uradya ndiradya kudya nanyama ya nyati tourism expo kumba naye right udia twenzeeka usakanganweka program yakaunzwa kana first lady gastronomy tourism kudya chakudya chatu waripisa tupi yes inini kanyemba tinataura nezvakawanda panzi kuna his worship Mayor Mafumi ku Glenview 3 muna 9th Street mane mwedzi vanhu izvozvo havachaziva kushandisa imba hombe restrooms ndizvozvo Glenview 3 muna Glenview 3 muna 9th Street ndizvozvo chichiri kuitika kunyancha zvekuti vanhu kusamba kumauro iri kuita callback ukaiponya kubwere His worship Mayor Mafumi Glenview 3 muna 9th Street vana vasokwanisa kushandisa imba hombe ndizvozvo saka kana vane mwedzi vari kushandisei ukaiposta then paita chikumbiro chepafiyo 51 Street na kona 51 na 60 ati madzi rikuyerera pamwepo kanyemba ya Nsuzu haina kumera zvakanaka unoeredzwa mvura yakachena
isuwa chiko naye cancel chatinofana kuita manje tobata tove nenhamba dzemuofisi vanoona nezvemvura nezvesuwa nezveroad lighting nemarara 5 departments zvipatara pakangoita dambudziko chete pakasingade kuti tive nenhamba kumuhoro zvimwe zvese toda kugadzirisa izvozvo zvimwe zvese toda kugadzirisa meya mafumi nezuro 20 minutes to 9 manheru ndichibva pana paZBC Mbare ndakapfuura neapa ndichienda pamabhengi apa uchienda pamabhengi apa kungoti cross chete Simon Mazorodzi izvozvo pane mvura yakachena yanga ichirasika ipapo yanga ichirasika ipapo kuita kutonyanja kanyeba weekend yange yakanaka ko kanibonditi ndimbomhanya pazvishavanapa zviri sei chimbotangwa ndimutsirawo ka Dr. Chikai ndiri Arsenal hanzi kana Arsenal ikarohwa ikadhirowa mutaure ikawina munonyarara hanzi ikarohwa ikadhirowa mutaure ikawina amutaure Dr. Chikai radio services director mamuka seika makawina matora ligi ka na giant Mr. Mutasi ndire Arsenal PJ na Leon Mugari watu PJ ka advovo ka bofu bofu ka PJ yawanza ku Radio Zimbabwe ndakanonoka kudzoka kakubva ku Beshina yakatamba seko United tamba na Haaland yakataurira pasi yakatamba se usikota dedo wako wada kubudikira rasi baba mungu wada kubudikira ari zibu chibagi takazvitaura ese cabinet painogara paya ngavatarisa masupporters eUnited sure izvozvo vaite sei cabinet handizivi kuti vangaite sei tuma incentives apo unozvati vaungotangira pavakanga vakasira last year zvinotenga kudai unozvati pavakatenga kutaura zvikanzi but yajiwai but iri kutamba kone zuva inojiwa ichitamba vabhaibula pizza ndiri kuona kanyapa